YouTube. What's good, YouTube? This is your boy Praise, and that's good to do. Welcome back to my YouTube channel. And today I'm back with another banger, another hit. So yeah, guys, today I wanna talk about two stories. And I know, guys, I'm glowing. Tell me down in the comment section if your boy is glowing. Yeah. But I'm gonna comment in the comment section back as Praise. Tosvara bongo chiti nyana. Okay, different like so nyanas. So guys, today I wanna tell you I wanna give you some updates nyana, you understand? And nyokutanga update yekuti why did I broke up na ex yangu. I know Nezru I was waiting bad news. Then pane wangu wasina kunzwisisa. Pane wangu wasina kunyaso ngewaona tsana kududza kakwana. You understand? Do I would na Sophia? Princess Sophia wakasina ndebvu but yeah, Ines. Ndimi michawana matekenya chirevu instead of matekenya ndebvu. Andi munhu wakwana ndebvu. But yeah guys, anaivudza sonzo naitaura kuti updates anezuro vamwe azongona video ndichipopota ndichita sei chitonga ashamaya nasi kupopota but zvokunoza kumekera sense kana ngosina kuona video yekutanga. But anyways, I will get into it and I will explain pachikuru. And yeah, the other topic nas ndeyekuti I'm quitting my job, and I'm gonna tell you why, and I'm gonna tell you what I'm gonna be doing and stuff, you understand? So if this is the first time, please like, comment, share, subscribe my YouTube channel for more and more content, understand? Road to 7,000. We're not stopping. 2025 we wanna get to 15,000 subscribers. Yes, we can do it. Kanataka manager kwana 6,000 for the last few months at Atanga YouTube. Remember, we don't even have a year on this platform, right? So yeah, we can do it, man. Why not? To Rita, you understand? So yeah guys, I don't know what I'm saying. Okay, ndikatanga nenyaya yekukwita kwandada basa rangu because ndakatanga nenyaya yamuzoonekwa chine kuteerera. So yeah guys, I've decided kukwita basa rangu and ndotanga kuita hustles ndega. Now I want to be my own boss full time. I remember ndichiya South Africa, for me kundiwane basa, it was not easy, man. I don't want to lie. Ndichanga kwa South Africa, I suffered, man. Like zvozototi ndakatochifunga sometimes ndotombozodochema because it was not easy, man. I don't want to lie. I remember ndakapinda South Africa ndakasvikira kuJoburg. Shout out my coolest. If you are watching this, a big shout out to you. Na Gogas wangu kuti yeah, and my mother too, you understand? Because nditangasvika South Africa kunoka ndakasvika Zimbabwe ndichindorawo asila kunoka. I can't say things were tight sekudaro ndichazokudza kuti why ndakauya zvangu, but yeah, but then ndichisvika you just have to know that I left home to change home, you understand? But ndichisvika zvandakasangana nazvo asiro zvinhu zvandai expecta kuti ndichanoona South Africa, you understand? That's why ndogara Joburg kuBoxburg North nakulezi yangu. Ndisvika pabhodha ndaifunga pamwe ndisvika South Africa mwe unokusva nongobva mapepa kunzi sarudza basa rauri kuda, but zvinhu zvinoshanda saizvozvo. Do you know that? Ndisvika South Africa ini ndakatsvaga basa ndikashaya basa. I don't wanna lie. Wakambotsvaga basa here zoti unosvika pa-level of desperation yekuti you approach macompanies unonoka pagate each and every day, so kuti amana ndakukumbira kuti ndishande hangu mahara panapa, ngamungondidzidzisawo kuti basa rinoitwa sei. Ndaneta nekuswera padeni. I think ndakaswera padeni for about 6 to 7 months ndisingashande. I ended up ndakufeela guilt kuti no man, this is not nice, man. Because imagine ndaimuka ndoswera paTV, ndogara paTV, ndasvika paextend kuti ndakaneta nekutsvaga basa, you understand? Ndakati no man, I have to go back to Zimbabwe because like unosvika pakunyara kana kudya uchiti amana sandinongodya zvikafu zvekushandwa navanhu ivo vari kufungeya about me kuswera ndagara padeni.
but luckily that was my cool uncle wangu handadzi yamomzi yangu yechero blood, so anomboita operation nazvo yangoti hamuzanda akudzi kuti kuno kumawani kuno kunoda tarisi kutoshinga yanasiyana. And then ndakazoona basa rekutanga muEastern Mall ndichipukuta mota, basa rekuti waiti mota yakapinda padhoo waimhanyisa. I think I always tell people waimhanyisa mota yoga unoibata unokumbira murungu like pamungira zvaita mamoya Eastern Mall, you can google it, iri kuJoburg. So in a parking, right, I think let me show you the parking, let me show you the mall here. This is the mall, right? So this is the parking, it's like inside parking, iri underground. So mota yakapinda kudhoo unofanira kuimhanyisa kuti unosvika unotaura nemurungu kuti amboita sei unaendonzwa praise, I was today you're looking beautiful. Nechemberi nawarongo wakashata nongashanyepera kuti you're looking beautiful, you're smelling nice, wanga changa itonwa dikita, wanga changa itonwa apwa zvavo, so that unokwanisa kuapproacha kuti ndoita zvogeza mota, nda kuputira mota yenyu ndopolishira matires, you understand? Ndozvataita makashonosvika kupopotera, you scratch my car, leave my car, what. And pabasa pamanje papasina kuti pay yawana kwangu uri kunzi waita sei, wainzi I think muruzi company aitora about 75% of the money, they not 25%, which means wageza mota 100 rand, iwo aitora 25 rand, iwo toro mari machemicals ake nemari premises yakupai. And then I was like, no man, fuck, this is not working. Chibanda by ipapo inini chivadaita sei, chivadanga kushanda parestaurant, ndakashanda parestaurant yainzi Barbecue Grill, let me put it here. This restaurant I was a waiter, it was in Boxburg also. Ukatofara chida hana wana basa paipai. Ndiri waiter kudaro, there was no salary. Basa penyu my exams kunzi useve. Kuti uzonzwa pasa, I never passed. Papa na manager muZimbabwe ndangane utsinye usingaiti. Saka ndakabva tanzi uri rana, urongobatsira basa yako yese kwangodiwa unongomhanyika, wazoda kusuka unongomhanyika, wazoda kutsvairwa. On top of that, yeah, pabasa pasina salary daro. Wainzi dzinofanira kusiya 50 rand every day, inonzi damage fee. Apa unengana chonongwa damage. Then ndakabva ndati no man, I think I just wait for 1 week or 2 weeks. Apa idzoka padeni every day later ndati fuck man, because this is my waiter there maranda rezokuwa kana mwatira 10 rand per hour. Ndipo kana pane 10 waiters so unopo 100 rand, kana pane 8 opo kana 80 rand, obvisa kuti 50 rand ya obvisa kuti mari uber udzokera kumba. Wasara kusangana chinhu chimukira pabasa every day. Then marati let me look for another job. But basa pa car wash around Eastern Mall again, opposite Eastern Mall pani Total. But ndakashanda pa car wash, life was not easy also. I think I always tell people, I don't go TikTok kana mbodza vanhu pabasa padaipo 100 rand the day. Chiro kugeza mota 220 million avane nazvo, wasina basa nazvo, ngopo 100 rand yako iyo. Tumatipi wewe 100 rand here and there we. And then yeah, 100 rand wera mari chikafu, wera mari transport, waisarangana nechange 10 rand, 5 rand. Then I was like, fuck man, this is not working man, let me go home, I have to go to Zimbabwe. Wanarongedza kapia kangu, but luckily ndisati ndadzokera Zimbabwe. Pakaitika kagap kamukana kekuti, if you know Kimetanaka right, pane malezi vachana pane group ranga rakreatwa neKimetanaka. I'm sure richiri kugroup iroro, vasina kujoina kana vachazoda kujoina munongobata Tanaka or anowanza kuisa link rachona kuInstagram ringori mafans ne. So makakandwa vacancy muchinza Tanaka, basa kuna Tanaka kudwa vanhu, and I was in Joburg and basa kudwa vanhu Cape Town, right? Then vanaita inbox kwatanaka kasha ndoda basa zvaizvezvi zvangokuti ezvezvo vanza kuona chimwe basa riripo but basa rida munhu around ari muCape Town anoti aba mangwana pabasa vakati aishati, I will come there tomorrow. If I tell you kuti vanhu anegara nawo isazoti ndinoda kuenda kumba kuZimbabwe, because like mudara wangu is a truck driver right, so akauya futi kuti uzoBoxburg gogo achingofloda, so ainga kuenda kuZimbabwe ndinongojambira truck market, because kana mari basi nasine kudzokera kumba. Mari yakasai bebe vandadzoti Tanaka ndoweko mangwana, I had to take it second Friday, ndipo mari every Friday ndachangobva kutambira plus tumari mari vari budget, so kamari nani nako pichana kebhasi kekwana bhasi vana bada kuti ndaraunga ndaramboona chi risika rotora pana mahwani ndikandiro 500 rand.
Mtaura wangu munhu wekuti kana wakamukumbira chinhu tomorrow you don't want to take the blame uchiti let's say for best panoenda chikoro I was bored and I was not A level I was getting everything chandaida ni mtaura wangu munhu wekuti wakamudza kuti mdara kuchikoro kudo wachiro bhuku ronzi photosynthesis aikupa mari kuti unotenga bhuku so that tomorrow you won't blame him kuti mdara akafoiranda kwenyu so he sent me the money akati baya akati are you sure kwada kwendo akabata ngoblazi yangu shout out to my bro yakazoenda kuZimbabwe so blazi ndirangu yo Cape Town andabe kusvikira anzi uya mpano wangu ndurukana mwa warunga but unongo tekura musoro pandiri papo ndasvika but manje ndasvika kuno manje situation ndakazoona kuti ndikwa blazi yangu ka yange toroma 1 zvoti ndisvike ndeno ndaita se ndeno pamutoro wakakurisa but yase so ndazosvikira chi pa bemuzukuru wangu ndomuti blazi uri boss mondo kwandiri. But besides that, I took a risk kuya ku Cape Town kuno. Mangwana acho takabata bhazi, kunyorwa mangwana acho takabata bhazi kuya kuno Cape Town. Zviro zvonatandaka wanisa ndamboona upenyu hwangu, wandaiona pafoni. Pfungwa dzoti kuti takadzimirwa foni panguva idzodzo unomboti ameno, kufa kana kufenda. Chiro zvaitika. Ndichosvika so vandazonzo tandaka ndapinda mu Cape Town mangwana acho. Atoshamsika. Kupana to serious. That's what I did. Sanga in town. Bana kunosiwa pa taxi na blaza yangu ndifana wangu kuma taxi town. Amba. Apa ina ndizizwe mu Cape Town guys my first time. Ndasvika mu Cape Town ndabata ndakana mu town. Ndora ndikuya pa rengi pa. Vana tomuona. Mdara mani. Bana chitanga kushanda. Bana atanga kushanda mu Cape Town basa kwa naenda kwa tena kwa that things they started to change. Bozi salary ananda kuwana. It was more than enough. Like you know kana ngo chimbotambira kana $100 wasitambira basa no wasishanda basa no tambira na 500 kana 600 unotoshoka pa kuti there's a lot of money bra unongovunza pay saka pay mali uvanzi mali ezo pa day unoto awubvunze futhi because kunenge kushoko yena sina started working for this company I think that August September ndasikwanza here. And then manje panakazonge the company yange iri restaurant ne I was a chef there. Tanaka was a chef also. I was working with Tanaka and 2 other guys. So as time goes on manje tashanda tipotanga kudaro murukweda ngasipa togaro Japan. As time goes on manje nekuta uchita exposure nekujaira nzvimbo kuti say mari akasanga kusazonyazondikwanira. Because now you will be seeing kuti okay service yandiri offer panapa ne service ya ne how they are paying me back azvienderani. The money that you are making here ne mari ndikuzopiwa azvienderani. So I had a fight nemurungu wacho takanetsana and then he fired me. So I was still fair. I went to CCM inomira my employees here. I reported my case. Now I'm going to again. I was not even sure zvinobuda because no other papers what. And then zvakabuda. To my surprise. So ndakapiwa compensation yengeri nearly 30,000 rands. That was I think maybe 3-4 months compensation. I don't remember. But that was 20-something thousand, around nearly 30,000 rands. That was crazy, bro. That was a lot of money. And I don't want like pandakadzingwa basa rine ndakabva ndangona natunge basa. Adotozo akati zozokushanda kusvika 15 kwasara kusvika 15 ndatowana rimwe basa ndatoshanda rimwe company. And then mari akazobuda ndatopa rimwe basa. I don't want to lie, bro. It didn't took me months kuti jamba basa randiri. And I want after mari nani because basa randiri kuti barazowana. I was a chef also, but I was now making more money than Babasa Banachi Boshanda, which means the money that I'm making Babasa Banachi Boshanda, Nemari another one or go. She's a kuchinja bango man, you understand? And then do Basa Banachi go. When I try to leave, Shada. Yeah, the rest, I should have done the Basa Kudzai, but yeah. So, going to the Basa Bakwana. And I decided, no, I don't want to go back to Basa. I started to Shandra Moon.
I suffered a lot ichandira vanhu. Life yekuva chef hauna zororo. Life yako ndeyongoshanda chete. So enough is enough. Now I want to do side hustles. I was doing my side hustles, selling kicks, phones, the numbers mirror because I was getting busy and distracted in the basa. But for now, I'm back. If you want iPhones, as you can see, my quality is nice. As you can see, my quality is as nice as me. You can see. If you need my iPhone manyama, my koalas, my iPhone manyama, Mondibata, let me put my numbers here. This is my business number. Please, Shoguti praise Makara, I love you, Mira E. Business account ish. Basi ukanda masivia. So number zangu za murgo numbers. Vachada ma iPhones. Ne? Vachada boots. My high quality kicks in the now. I'm sure if you can check my background, so you can see this is a new Jordan 1. I bought it, I think 1 or 2 weeks ago. Because I pick up a bit with chatting. Here, pakati, this is a Jordan 4 Black Cat. I nagana 4 months, 5 months. You going to know that's take up a machete. Air Force 1. If I open Mukatumu, you can see kicks as well. Zilpa face up. So yeah, let me show you quality. So you guys don't mind they are dirty because I'm too busy to wash them. You understand? So you guys this is Air Force. Ish. Parukupenya ni yellow white. But yeah, this is Air Force. You can't see it, but I think you can see the back here. Yeah, like this. So this is the Air Force, ne? Tasawoni paneshinaika, but tasawoni even the U. As is good. The white so you could reflect up and you can't see it, ne? And then this is Jordan. You can see Tiriganda. When I pass by, you can see this is Ganda. Oh, you can see right? Iganda. Leather. You can see right? No peteka, right? Okay. This one, Black Cat, Jordan. Ne? Do boots and do tengeses. Jonga. You can see, right? Okay. So yeah, guys. Do boots and nazo. You understand? So now I wanna sell boots full time, and I wanna do my iPhone deals. And also, as a side hustle currently free, I wanna put my car on Uber also. I wanna start doing Uber. I just realized that Uber is a business which can gives you more money than no size going on. You understand? Because Uber drivers they don't make less than 1,000 per day. 1,000 rand. They can make minimum of 1,000 rand and above, depending on Uber. They can make even 3,000-4,000 when Uber Black. But we can make 500 rand depending on how you are working. You understand? So yeah, I wanna do Uber as a side hustle also. Maybe just swagger home and don't eat or maybe just swagger drive, I don't know. But I just wanna try it by myself first. No more how do they make money? So that's it. Saying stuff, you understand? Try new things, try new stuff. And also I wanna do private trips. If you wanna go to a function, if you wanna go to a road trip, if you wanna go wherever you wanna go, make sure one bata panamba zangu is yes. Ibati papa titaure my private trips anemsoro kwete my private trips kuba anemsoro anemari nemsoro I can come there and take you from one place to another place. You understand? Yeah, I think I wanna do my side hustle. So far, those are that I'm left now. I don't wanna wake up to go basa. And lastly but not least, Richange remain job around this content. Now I wanna be a full-time YouTuber. You understand? So you don't create a content full-time. This is not my job. YouTube. But yeah, I think I'm done with that topic now. Ne? So don't forget to contact me. Notice so yeah, I don't wanna talk much or say much because ndakataura nezuro zvizhinji.
Guys, I just want you to understand that dating is a phase. Kana dating is a phase, dating is a phase. I think ndakaona comment yemunhu aiti dating is a phase yekuti unoona kuti zvinozoshanda here. Handitika not all relationships are meant kuti achave ari marriages. You understand? It's not like munhu wauri kudanana naye zvesu ndiye achakurora, muchatorambana and we know. You understand? Guys, the thing is like problem yataita naka problem yataita ndezonzo we have so many people that wanna settle mapera. You understand? Vauda mutsvaga pekufira. And then we have people that pretends to be nice yet they are not nice. I'm not talking ndakananga munhu or chi, but I'm just saying like, so when you are dating ne usafunga kuti munhu wauri kudata ichaveri mask kuti achakurora. Ask kuti is she or is he happy kudanana newe? Because we wanna go kuona marriage nenika indiri kuona pasina vatwenda. Because why? Ndiwe here type munhu wada kurora. You understand? So kana ukadanana nemunhu ne try by all means to be type yemunhu waari kuda iye. Because I think ukadanana nemunhu a lot of you guys makadata nevanhu they try to change you. Wona babe I don't like munhu mamini okupfekesa malongs wakupfeka zvinhu zviri long. Wona babe I don't like munhu anotaurisa wakunyarara. Wona babe I don't like munhu akavhengedzera hausina kuvhengedzera. Wona babe I don't like munhu anoyemba hauchaemi. That person is trying to make you munhu waarida kunge achizodanana naye. You understand? So dating is like an interview. Yekwenda kubasa. It's not a must kana wadinza kuinterview wakwana basa. You understand? So kudanana ifeze kuti munoona kuti zvichashanda here kana zvikaramba zvaramba. You understand? So that's all I can say about nyaya X-song. It's not a must kuti wadanana nemunhu wonzi nemunhu iye ngaakurora. Do you deserve to be married nemunhu iye? What makes you think that you deserve? Guys, let me tell you something, guys. There are so many content creators that are suffering. Please, justice for content creators. There are so many content creators that are suffering. Vakarora vanhu. Vasingafaronge vakarora in the name of content, in the name of vanhu vanozoti. Guys, vanhu vanoita zvavari kuita nelife yavo. People, they are suffering out there. That's why I see many people, they are single mothers, they are single fathers. Many people vari kupa nhumbu vachisiwa. Munhu uchiwirana zvese boas kuita nhumbu munhu oramba. It's because you think kuti wakadana nemunhu atomasu achakurora womuitira nhumbu wokusiya. Be sure first. Be sure first kuti munhu ari sure here kuti iwo ndo acharora. It's not like he must kuti ako guys ndikise vandotaura. Kudana nemunhu it's not like he must kuti ndiye munhu achakurora. You understand? If you don't deserve to be married, kana usingaroreke akurore. Kana usingadana newe anosiyana newe wodanana nemunhu ari kudanana naye. Guys, I don't wanna lie, we have so many people vatakasangana navo tikasiyana nenyaya yekuti takatadza kunzwanana mukuita, mukufunga nemukurerwa. You understand? There are so many people uri kuona vawakasanganisana navo ukasiyana navo nenyaya yekuti wakaona kuti it's not working as kushanda and it will never work. I don't wanna lie. There are so many people vakakusiya nekuda kwehunhu hwako iwo nekuda kwekuti vakataura kuti newe it will never work and it won't work. You understand? So there's nothing new or nothing chingazoda kushambisa ndakati ndasiyana nemunhu andodanana naye nekuti aona kuti it won't work. It's better to avoid wasting each other's time tichiona kuti asi kushanda than kuti tingozisiya zvedu kazvo. Ona zviri nani kuti ngoti ashaura chi hapana chigai chinosiyana kuti asi chinoda kusiyana nazvo asi kushanda. Asi kushanda is better go uende out there and get someone who can continue with you pachiri nenguva. You understand? And inini I will get someone waneka continue naye pachine nguva without wasting each other's time. Tisina kutambisana nguva. You go with your life and I go with my life. As simple as that. But nhaka manje vanhu vanokuforce kuti muite zvinhu zvamusikuda, vanhu vanokuforce kuti vakuadmire vati so cute. Yet you are not happy. That's all I can say. Finish. Ndataura pachikuru wachada kunyanya chitaurisa. Wachada kunyanya machitaurisa. Chanongotaura chekuti inini ex angu inango ndimuna nezo nemuono unoona zviri kure. It was not gonna work.
out. Even dzarorana, it was not gonna work out. Same as munhu uri kuona reason wakasirana ex wako same reason akangosina zvaisazoshanda zvaisikushanda. You understand? So many couples they are suffering, so many couples they are pretending to be happy, they are fighting behind the scene. Vongo yapa camera what hey guys, after that very serious. Mwatrasa kwake. We know these things, toziya zvinhu tozofamba say how it works and how it goes, you understand? So guys, I beg thank you for watching my video today. Please like, comment, share, subscribe my channel for more and more content. Guys, if I show you the next girlfriend, yeah. Yes, my refunds up to the next. Guys, ukadana ne content creator name. There's no ways pachazosiya creator content achita nezvako. If you date a content creator, just know that you are now part of the content too. You understand? He's part of creating now. He's part of creating you too now. So now we are content also. You understand? Yeah, chirungu chanamba kubuda but yeah, so ndataura masense. So guys, I beg guys, thank you guys for watching the video today, and please like, comment, share, subscribe my YouTube channel for more and more content. Understand? Road to 10,000. We're moving with those who want, those who don't want. Sala wena. Whenever we don't care this side, I'm blocking people. I'm reporting their comments, job visa, and they won't have access to see my channel again. So yeah, don't be part of those people. Be part of the winning team. And yeah, we always win, you understand? So I beg guys, thank you for watching to the end. Please like, comment, share, subscribe to my channel for more and more content, you understand? I love you guys. Peace out.